vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hey, pane imwe confession iya yandakaposta nezuro yemwanasikana uyo akati achisangana nablesser vake ndokubvaona kuti blesser ava vane sikarudzi mbiri. Zvakangoma hazvo veduwe. Let us pray for our kids vasazosangana nezvinhu zvinotyisa kudaro. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Yangu confession mukoma yakamira sekudai so. Inini ndakahevhawo a spiritual encounter ndikabva ndazoona chipoko chesisi vangu avo sisi vangu vakashaika a few years ago, ende kubva ipapo sisi kubva zvavakashaika, my life and my husband's life has been going down the drain, and I've been keeping this as a secret from my husband. He does not even know about this story because ipapo dai ndakaudza murume wangu zvimwe kudai dai marriage yangu yatoparara. Murume achingoti iwewe ndiwe uri kukonzeresa kuti mabusinesses angu asakwanisa kurana nemazvo. Zvakaitika mukomanashi ndezvekuti murume wangu akasouya kuno kuSouth Africa munana 2010, then ndokubva ndazombosara kumusha. Ndakati ndasara kumusha gore racho iroro ra2010 ndo pandaifanira kuti ndinge ndichichekereswa, but murume wangu anotoita sekunge akafemerwawo naMwari wake because murume akabva angondipa pressure paya pekuti tainge tava kutotarisana neChristmas kwedu mukoma. Christmas kazhinji tinototamba Christmas titori pakuchema, vanhu kwedu vanofa muna December. Murume hameno kuti chii chakangomupinda, ndiye uyo pressure akati yeye uri kuhura kumusha ikoko, uya kuno wagara gore rose uri wega kumusha ikoko, hausi kumbopa pressure yekuti ndikuda kuya ikoko. Saka ndakabva ndangoti mubhazi mukoma ndikati regedzai ndinge ndichienda kumurume. Nyaya idzi dzekunzi ndiri kuhura ukaona dzikazopindirwa nehama dzake zvinhu hazvizofambi nemazvo. Ndo pandakabva ndazouya kuno kuSouth Africa. Asi mukoma hongu mamwe mabhazi awa amunongoti bhazi riya rekwanhingi, iro bhazi riya harisviki, rinongofira munzira. Dambudziko riripo nderekuti vamwe vanenge vatorimo mubhazi imomo vanhu vanenge vakatakura mhepo dzavo, ende mhepo dziya dzinenge dzitori pakutorwidzana neupenyu hwavo. Saka vanhu vanobva vangoti bhazi rekwanhingi harisviki zvego. Mukomanachi takati tiri munzira kudaro, then taya rebhazi rikabva raputika. Munoziva kuti madhiraivha ose vakaunganirana, aya mazispana aya avanoshandisa pakusunungura mavhiri, vose mukoma vakakoniwa. Takaswera timirepo mukoma vachingokoniwa kuchinja taya rebhazi. Zvose izvi mukoma zvichiitika nguva yangu yainge yakwana kuti ndinge ndichiiswa mudende, nekuti banguru vangu aiwa itori garoziva kuti banguru ivo ndivo vapedza mhuri yose, ende anokwanisa kuva approacha banguru ava hakuna, because vakuru vose vakasofa kudhara, navo vakuru vakasoenda kudhara vainge vachitovadyawo banguru ava. Saka banguru ava ivo vakabva vazongozviudza kuti ivo nevana vavo vava kutotanga kasmall dzinza kavo. Zvezvo zvokungotiwo ukama hauzogezwi neropa pano nepapo, munozongotiwo kana masangana mobva mamboita karelationship, but then vanhu vanobva vazongotanga kungoti zii, vachingoti zii, obva watoona kutoti vanhu ava vava kutotanga kaupenyu kavo. Saka kuti tingoti banguru tikuda kuti tinge tichimbofamba kuti tizive kuti ko icho chiri kudya vanhu, chakadya vanhu vose vakuru vose vachingofa muna December imbori mhepo yakaita sei? Kana kuti ivo Mwari wai vakangotarira kuti mudzinza rekwedu munhu wose afa anofa muna December. Mukoma mumhuri yekwedu hakuna munhu anofa usiri mwedzi waDecember, ende munhu akatomboita sekunge achapucha December ndevamwe vatete ava mukoma vakafa musi wa31 December vachinofa. Ende paurwere hwavo patakaona tatopucha December tikabva tati vatete zvinoreva kuti vachapona, because kwedu December haadariki tisina kuchema. We do not have a normal Christmas kana kuri kunzi zvinhu izvi kana yava nguva yazvo zvekuti zvinenge zvava kuda ropa. So
inini mukoma ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizotorerwa ropa rangu nabamukuru ava vobva vaisa ropa racho mudende mavo, then vanobva vazoshandisa ropa reuyo munhu wavanenge vauraya ivo vachiita mari dzavo vachikwanisa kuriritira mhuri yavo. Vane purazi ravo mukoma just outside of Harare. Purazi iri mukoma, it is well functioning, a good commercial piece of land, but purazi iri kana tichinzwa history yacho tinonzwa zvichinzi purazi iri rakatengwa nasekuru, rinofanira kuti ringe richibenefita wose munhu uyo akazvarwa kudzinza rekwedu, but ivo bamukuru purazi iri vakabva vatongoritora vakarita ravo ivo nevana vavo. We are not even allowed to go there because ivo vakabva vangoti disown, vakati varombo, vanhu varombo munonetsa. Saka ivo they just live their own normal life. Munongozivawo kuti mumhuri kana muine munhu anenge aine mari dzake ka, vabereki vanenge vachitiwo kana mwana ava kuda kunonyora grade 7 vanhu vomhanya kuya vobva vakumbirawo mari dzekuti mwana akwanise kubhadhara maexam fees even pa-O level. Baba vangu vakadzoka kuya mukoma vakaisa huso pasi vachiti ivo vainge vashaudwa nabamukuru vachinzi handiti unozviona ka, ndakakuudza kuti usamhanyira kuroora, iwewe ukabva wamhanyira kuroora chitarisa uone kuti mudzimai wako uyu wawakaroora haana kana kumbodzidza. Handiti dai akadzidza izvezvizvi zvimwe kuda angadai ari teacher nurse achiitawo basa nekusaidi achikubatsira, but iwewe wakangomhanyira kuroora munhu uyu asina kana kumbokwanisa apedza chikoro chake. Saka izvi zvakabva zvazongova chituko kuna amai vangu kusvika baba vangu vachizongofa. Babawo vainge vava kutoita sekunge pfungwa dzavo dzainge dzakakanganiswa nabamukuru because vakangoti vachingobva kuya ndipo patakatotanga kutoonawo vabereki vedu vachishaudhana vachirovana. Baba ndokubva vazongoshayika the following year soon after ndapedza O level yangu. Baba zvekare vakashayika muna December, ndokubva pamboti garei zvishoma vatete vachizotevera avo vakazongorwara vataifungidzira kuti zvimwe kuda vanokwanisa kupucha, but vakazofa musi wa31 December. Ndiri munzira mukomanashi ndo pandakabva ndarangarira kuti wo zvose zvinhu izvi zviri kuitika, bhazi iri kufa kwaraita iro harisi kuda kuti ndinge ndichibuda muno munyika because tava kutonopinda muna December. Saka inini neumwe urwere uhwo hwandainge ndichimbosangana nahwo zvekare nehope dzandairota ndichichereswa guva, ndaiti kana ndapedza kuchera guva paya ndava kukumbira bamukuru kuti vange vachindiburitsa muguva muya, then vaibva vandikandira tambo, then ivo vobva vatofamba vachienda vandisiya ndichingochema mundirimo muguva because ndiri kokuhope ikoko ndaivarota bamukuru vachindidana vachinditi mwanangu uya pano ndiperekedze. Taibva tatofamba mukoma kusvika tichitonosvika kupurazi kwavo, then taizoti kana tavako kupurazi vobva vandipa zvekucheresa, vobva vati mwanangu ndikuda kuti unge uchichera guva apa. Ndobva ndavabvunza kuti ko guva iri nderaniko nhai bamukuru? Ivo vaibva varegedza, ivo bamukuru vaisandiudza kuti guva racho randainge ndichichera rainge riri rani, asi each and every time pandairota hope idzi ndaizotorota ndichichera guva iroro. Ivo bamukuru vakatonditarira zviya vakaita zvekundirinda sekunge ndiri nhapwa yavo, ende ndaizoti paya kana ndapedza kuchera bamukuru pandinoti chindiburitsai ka bamukuru, tarirai muone kuti gomba racho radzika handichakwanisi kuzviburitsa ndiri ndoga. Saka tambo iyo yavanenge vakaremberedza vachiti ndiyo yavachazoshandisa kuti vange vachindibatsira kuti ndinge ndichibudamo mugomba imomo, bamukuru vaibva vaita yekukaviramo mugomba imomo tambo iya. Ndobva ndatanga kuchema, ende ndaitochema zvaizvozvo kutoti ndaizotomutswa nemurume wangu ndichiridza mhere. Zvose izvi mukoma zvakaitika apo pandainge ndiri pakati pekurwara. Mukoma ndakabva ndatanga kunamata, ndakanamata Mwari ndikanamata zvose nevadzimu vangu ndichingoti chero chinokwanisa kundiponesa panapa. Mukoma ndakangoti ndichingopedza so kunamata ndopa ndakangonzwa voice, but voice iri raitaura neni richiita sekunge rainge riine maungira richitaura riri kure kure. Ndakangonzwa zvichingonzi nhonga ivhu ibva pavanhu uende kunonokora ivhu, kana wanokora ivhu idya ivhu iroro, svisvina ivhu iroro wobva wasvipa, kana wasvipa wobva waisa chituko pamusoro peupenyu hwabamukuru vako. Mukomanashi
ndakabva ndaita sezviya, ndakangofamba so ndikangoita sekunge munhu ainge achida kuenda kunorasa mvura. Ndakati ndapinda mune kamwe kachitondo, ndikabva ndanjeva ndokubva ndaona kuti painge pasina kana munhu ainge achindiona. Ndikabva ndapfugama paya ndokubva ndanokora ivhu riya, ndikabva ndarikabira mumuromo, ndikabva ndarisvisvina. Ndichinorisvipa ndokubva ndatanga kutukirira banguru, ndikati inini banguru, pamakaenda mukanoromba zvinhu zvenyu, zvikwambo zvenyu izvo zvinorarama neropa rehama, ndainge ndisinemi, ende inini handina kana benefit yandinombowana pazvinhu zvenyu izvozvo zvamunoshandisa. Handiti zvinhu zvenyu izvozvo munozvishandisa kuti munge muchikwanisa kuzoriritira vana venyu. Saka ko inini ndinogokwana paiko pazvinhu zvenyu izvozvo? Zvinhu zvenyu zvamanga manditumidzira kuti zvinge zvichiuya kuzodya ropa rangu, izvo ngazvinge zvichizotendeuka zvobva zvadzokera kwamuri zvichienda kunokudyirai vana venyu. Ndakabva ndazosimuka paya mushure mekunge ndaombera, ndokubva ndadzokera zvangu mubhazi. Ndakangoti ndichingonopinda mubhazi kudai ndichinotsika pafirst step riya rekuti unge uchikwira mubhazi, ndakabva ndanzwa madhiraivha aya vava kuita mhere vachiridza maoko nekuti vainge vakwanisa kusunungura bhaudhi iro rainge richiramba kusununguka, ndokubva vachinja mataya aya mukoma. Ndisi uyo bhazi rikabva razorohwa, ndokubva ndazoya and I then joined up with my husband. Murume ndakati ndasvika kuno ndokubva ndaona kuti murume iye ainge achiita business remajecha kulocation uko kwatinogara. Saka vanhu vainge vava kutongoziva kuti kana uchida jecha rekuvakisa, rekurovesa zvitinha, rekudira floor, whatever, murume wangu iye ainge achisupplya. At that time murume ainge asati akwanisa kutenga tipa. Saka zvaaita ndezvekuti iye aiti kana akakwanisa kuwana vanhu vanenge vachida ivhu rekuvakisa kana rekuplastisa, iye aibva ahaya tipa obva aenda nevakomana vobva vanochera kune rumwe rukova, vobva vachera ivhu riya vachizadza mutipa muya, obva auya obva adhilivha. Saka kamari aiwa murume wangu ainge achitowana zvimari, but baba vekwangu ndakabva ndazovaadvisa kuti it was far much better kuti kana zvichiita vange vachitsvaka tipa, kunyange zvimatipa zviya zvakasakara, kana tikakwanisa kuzviwana nemariwo yemutengo wepasi, then tobva tatenga tokwanisa kusimudzira business. Aiwa vakabva vabvumirana nazvo baba vekwangu. Takatanga kureiza mari iyaiya, but mukoma before zvose izvi takangoti tichingoti muna December kudai, Sisi kumusha tikabva tatonzwa yava mhere. Sisi vakangoti musoro wangu kani musoro wangu. Ende chinondirwadza ndechekuti ivo Sisi vaitorotawo vachitochera guva, ende vakatondudza vakatoti munin'ina kunoku zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Ndikati koindava nai Sisi? Vakabva vati ndakarota zvebaba vako ava ndakavarota vainge vaineni ndichichera guva. Pandakazopinda mukomba, ivo baba vako ava vakabva vazokava tambo iyo yavainge vandikudza kuti ndo yavachashandisa kuti vange vachizondiburitsa mukomba, ende ndazongoona ndava kufushirwa. Sisi vakabva vati kana newewo munin'ina wangu wanga uripo, but chandinetsa ndechekuti ndati ndichikutarisa ndabva ndaona kuti gauni randanga ndakapfeka, aya magauni mukoma anopfekwa nevanhu vanenge vafa, aya machena, hanzi ndo randainge ndakapfeka zvekare. Hanzi gauni iri rainge rakazara nemavhu, zvichiratidza kuti neniwo ndainge ndatombofushirwawo muguva, but ndikabva ndazotanga kufukunura, ndikabva ndabudamo muguva muya. Pandakanzwa hope idzi mukoma, ndakabva ndakafamba mukoma, tikaendawo kune mamwe maprofita akasiyana, but zvinhu hazvina kumbochenja. Then ivo Sisi vakabva vazoshayika. Saka inini ndakabva ndazopiwa tsanangudzo dzekunzi gore iroro paifanira kuti pange pachizocherwa makuva 2 because zvikwambo izvi zvainge zvakati zvaida ropa rangu, but nekuda kwekuti pazvakadzokera paya pandakaita munamato uya zvakabva zvazonorohwa kuya nabanguru zvikanzi chidzokerai mungonosarudza chero wamasarudza, but zvakanzi zvinge zvichisarudza mumhuri medu isusu, ndokubva zvazonorova Sisi vangu. Saka apa zvainge zvava kuti still zviri kungoda ropa rangu because ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizopinzwa mudende nazvo. Saka mukoma, it was a very painful thing to do, but ndotsanangudzo dzacho dzandakapiwa idzodzo dzekuti kana ndikagara ndaenda kumusha zvinoreva kuti inini ndinenge ndava kutofa, rufu rwangu runenge
inini ndikagara ndaenda kumusha rufu rwangu runenge rwaswedera. Ndakambozama kuti ndinge ndichiita nharo mukoma kuti ndiende kumusha, but murume akabva anditorera mari yose, akabva ati kana uchida kuenda kurufu rwaamai guru handisi kukurambidza, but chiendai zvenyu netsoka amai, zvekuti imimi munge muchizodyiwa. Ko vana ava, vana vedu ava zvavachiri vadiki, ndinozosara ndichibatsirwa nani kuti ndinge ndichivachengeta vana ava? Ndikabva ndasitaka mukoma. Sisi vakavigwa ndisipo. Takazototi kapera zvimakore zvakati tsanangudzo padzakazondisunungura kuti ndikwanise kudzokera kumusha, ndo pandakabva ndazodzoka zvangu kumusha. Ndakati ndichidzoka kumusha, chekutanga chandakaita mukoma mushure mekunge ndazorora, ndakamboenda ndikanodongorera parinda iro rinda rasisi vangu mukoma nashi. Ndakangoti ndichingonotarira parinda rasisi, so ndakangonzwa imwe feeling zvezve zvekuti ndakangonzwa ndichipindwa nechando, ndikangoti zvimwe kuda sezvo inini I miss my sister a lot, and ndede kurwadziwa kuti pavakavigwa ndainge ndisipo. That is the reason as to why body yangu yainge yareacta kudaro, but I think kuti ndo pandakabva ndazotakurana nemweya wasisi. Takazoti tava kuno mukoma a few years ago, ndo pandakabva ndatanga manje kurota sisi. Ndaivarota sisi ava vari muguva manje vachizama kubuda, vainge vachizama kuzvibuditsa muguva but vasingagoni. Inini ndaibva ndazotora foshoro, ndobva ndatanga kuchera paya ndichifukunura, but ndaingoti pose apo pandinenge ndava kunosvika pane kofini ravo, ndaibva ndangonzwa ndarohwa kugwedzi kwangu uku, ndobva ndatomuka mukoma, but munhu aindirova nesimbi vainge vari bankuru. So ndakamboti kanganwei nezvadzo hope idzi until mukoma ndazoti one day ndichibva kubasa. Ende musi wacho iwoyo pandakabva kubasa ndaingonzwa kungoneta, so kungonzwa kuti there is just something that is wrong with my body. Ndokubva ndangosvika ndichingonozviwisidzira pamubhedha ndisati ndatanga kusuka nekuitawo tumwe tumabasa. Ndakati ndakararapo kudaro mukoma, ndakabva ndanzwa kutonhorwa kumakumbo kwangu uku. Ndakati ndanzwa kutonhorwa kudai, ndokubva ndamuka ndikabva ndaona sisi vangu vainge vakatopfeka rimwe gauni rewhite but vakazara ropa, vachirakidza kuti pane simbi yakashandiswa kuvarova mumusoro mavo umo, because musoro wavo wainge wakaita kutsemukira, zvichirakidza kuti ndo pavakaburitsa ropa rakawanda vachizonosvika pakunofa. Sisi vakabva vati, mwana waamai vangu ndisunungure, usatya zvako, handina kuuya kuzorwidzana newe asi ndisunungure mwana waamai vangu. Ndokubva vatonyangarika. That same night mukoma sisi vakabva vauya kuhope kwangu, vakabva vati usaudza bamunini, usaudza kana ani zvake kuzonosvika uchizondisunungura. Sisi ivo vakabva vazonditakura mukoma, ndokubva tatanga kubhururuka. Takabva kuno kunyika yevatorwa tichibhururuka tichidzokera kumusha, ndokubva taenda kupurazi kwavo ivo bankuru ava. Ndakarwadziwa mukoma. Vakuru vose avo vakaenda, including baba naamai vangu nemadzisekuru vose mukoma, vanoshandiswa kupurazi ikoko semadhongi navo bankuru ava. Ndakatovaona mukoma vachitoshandiswa, ende ndakarwadziwa mukoma nashi ndichiona baba vangu vaine mavanga ekurakidza kuti vanopota vachirohwa nedzimwe shamu, ende ivo havana kana kutombokwanisa kundiona because ivo vava mweya. Saka vakaitirwa mhiko dzekuti vasakwanisa kuona. Vainge vachitoita mabasa ose anoitwa nevashandi vepapurazi, umwe ari kumunda, umwe achishandisa tractor, umwe ndiye ainge achinatsiridza lawn because pamba ipapo vane a nice farmhouse uko kwavanombopota vachinogara. Ndakarwadziwa. Sisi vakabva vazonditi ona mwana waamai vangu, ndokubva vandirakidza ivo mabasa avo avanoita. Sisi vakabva vati ndisunungure mwana waamai vangu. Vakabva vandiudza kuti ivo vachandirakidza kwandaifanira kuti ndinge ndichizoenda. Ndakangoti ndichingofamba mukoma one day, ndokubva ndatongosangana neimwe n'angawo yemuno muSouth Africa. Ndokubva tatotanga kutotaura. N'anga iyi yakabva yati pane mushonga wayainge ichida kundipa. Tikabva tazoenda kumba kwacho. N'anga dzemuno dzinowanzo kufungaidza, so chimwe chakaita kunge chiruva, so yakabva yafungaidza chiruva chiya mukoma. Ndokubva ndatotanga kuhetsura, ndichihetsura
kutaura kudaro ndokutosunungurwa kwainge kuchiitwa Sisi Vangu. Zvino ndakati ndichinosunungura Sisi, dambudziko rakazovapo nderekuti ndainge ndaita against zvikwambo zvaBankuru navo Bankuru. Saka kubva ipapo Bankuru vakabva vatanga kuita mhiko dzekuti vange vachindiparadza inini. Nanhasi uno I am still going through that spiritual battle. Murume wangu ainge atova netipa rake rakanaka. Tipa iroro rakangofa mukoma kuzonosvika tichizoita rekutengesa part by part mukoma. Upenyu hwatava kungorarama ndehuya hwekiya hwekungoti semunhu ane maconnections haangazofi zvake nenzara, but now we are just suffering mukoma. Murume wangu nyaya yose iyi haizivi because ndinotya kuti kana ndikamuudza kuti izvi ndo zvakaitika zvimwe kuda anokwanisa kuzondiblema achiti saka unoona kuti ndaiva nekaupenyu kangu kandainge ndakazvirongera, iwewe you messed up everything. Ndo spiritual encounter yanguwo iyo mukoma Nashi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvinotyisa. Hanzi Bankuru vanoshandisa hama dzose dzavakachekeresa papurazi pavo. Umwe anenge achidriva tractor, umwe achirima kumunda, umwe achiita mamwe mabasa pafarm house ipapo. Zvakangooma hazvo vedu we.